chakaitika ndechekuti ndakaona muningina makusena asvika kumba zvikanzi komukoma mamboona here zvakaitwa kumakuva uko ndikati anhu handina chandaona zvikanzi hande munoona zvichikwa ndasvika pamakuva paipai ndasvika ndikaona muti uri pedyo negwa rababa vangu wakatemwa nechekukadhunduru kaanorima akaka yese yakabva yatemwa saka ndobva ndadzoka ndobva ndikati nhau chireka ndonoudza sabhuku ndaenda kunoudza sabhuku akati zvauri kutaura izvi rega ndisvike panzvimbo sabhuku ndobva auya ndobva aona zvikanzi iyi nhau iyi kai haichadai nini yakuda kukumberi chireka ndichifonera iye aita izvizvi tione kuti anouya here zvichokwada wakazofona sabhuku achifonera murume uyu saka sabhuku akapindurwa achinzi ndichakupindurai sabhuku kumanheru saka rechimangwana racho ndakazoona sabhuku vasvika zvikanzi izvo mukomana waye azondipindura ati ngavaende zvavo nhau yavo kumberi vanomangana kwavanoda ndo masvikira aita nhau mudare remuchangamiri mukomana pindura tinzwi kumakuva aizozati kuhirosi here kana kuti kumunda kwangu muti uyu ukatemwa uri kumunda kwangu guva ravaba ake aritaura riri kumunda kwavo here kana kuti kumunda kwangu kwandobhadharira rendi ndiri kwasupendeni ukubvunzira tichazotaura isusu pakatemwa nebaba neti pindurai kumakurukota kuti makatema here muti wakauri pane guva riri pachivanze senyu riri kudhamu riri kugomo asi makatema here muti wakauri paguva eneni tenda mberi kwete ndakatema uri mudhunduru mangu mumunda mangu pakapane guva mumunda mangu padhuze neguva 3 meters kubva paguva 3 meters 3 meters muti wandikatochengeta midzi yaweni yakatokirosa munhu alright ndandiri kukumbira unditendero miti iyi ndeyangu ndindakaichengeta nanhasi mukaenda izvezvi zvika muti uri mudhunduru we3 meters uri padhunduru apo muti uri padhuze neguva ndakatousiya kumashure kweguva ndobva ndatema wanga uri kure neguva because ndakaichengeta ndini baba vavo havari vapenyu ndomadzisauira edu futi vaitonditendera kutenderedza chicho chindichitema handitika akatanga kuigwa akatazokukumbirwa hapasi pahirosi akakumbirwa kuna baba vangu ndobva tatendera ndobva vaisa ipapo now yamaona sabhuku asina kuenda tobva kwasabhuku mupurisa ndatomufonera kuseni sabhuku aramba achida akamuudza kudhara uyu kuti hapana nyaya yataona ipapo ngaaendega tikuzinzwa makuva esa hayasi yokuti unovigira kumunda kwako chii izvo tikatsvaga mukati muno makuva hobho yakumunda kwavamwe handitizo even nomukuva zvaimo mati baba wacho vanapenyu ndaitema ndakadai munoziva mufi anoremedzwa kudarika mupenyu unobaziva here tiri kuti isisu kutema pamakuva ikoko kwega akutendero kokana muturi wangu vasati vapedza vanokupai mukana yekutaura vachimutengeti ite order handiti ava vakapedza vanokuudzai nguva yenyu yekutaura handiti tiri kunzwa mameters amataura imimi ari kuti 3 meters kusvika panoguva handitika kana tichiti 3 meters kusvika panoguva kura kuti ndipo pamunonzika makuva ka handipanapa pamwe madziro uko kurefu koko nopachi nopaguva kura kuti miti iri paguva saka chandisi kuziva ndechokuti kana uri wangu wamakajara here kana kuti muri kuti kudii yandakachengeta iripo nanhasi kana mukatuma alright baba mirai tino miti yatinoti exotic kozoita indigenous muti wamukatema muchii ndowa muti wamakachengeta uri pamakuva baba achitengeta kana makuva yakatoita mumunda menyini mari dzotofunga muno menyaya yemakuva inogara yakataurwa nguva nenguva ikatora nyaya iyoyo akarara munhu uchitema izvo pari makore mangani muti uyo uripo
Muti Rinopa Amazon kupana makore mangani. ndaichengeta for 5 years. Maichengeta kuchi? For 5 years. Maitocha kuitema kuti mutipa inzwai. Yamukaita iyoyo ka imhosva pamakuva panofanira kuremekedzwa. Dai muchiona gore negore vanhu vachitokenda kuheroes ndo vanhu vachivati iva muti iwoyo kuti chii chete chamukazongeta chagore kuti nda kuutema ndione kuti aiwei asi ikati vamhosva iyo mumunda menyu mimi mamuri mimi hamusiri mimi mukatanga nekugara papi ipapo kana mukatanga nekuita zvinhu zvatinzi shuri ichoto hamusiri mukachiumba matinzi ndezvamwari izvo saka haisi nyaya yokuti hanzi nekuti mumunda mangu kwete munda menyu nhasi munogona kufuma muchinzi imomo munda teti hurumende yakita zvakati masinzi pano makuva pese panofanira kuremekedzwa pana madende mari rofunga shoko iroro rinogara rikaparirwa kana nokupi masinzi ndakatotema muti uyo akatorima akaparadza guva wani munda make iye kana isina kusvika kuno inenge isati yanyaatorima rikatopara achazikana pambari pano guva rakatemwa miti tikanyarara wani mangu mandikatotema away from the grave ndo mangu uyo achitaura ukona nyaya yamataura izvi ikakosha inokonfemwa ikaitwa mhosva handitikainzwa takuti isisu panguva ino imbwa iri kudzingidza mhosva komuka membo yodzingidza membo yomuka tsuro yodzingidza atenge tisazano yokuita se yokunangana nayo tainzwa mukutaura inopaene paichadi paichapinda asi pari zvino tiri kuti imimi makatema pamakuva panoguva uye haasi kuti makatema kumunda kwangu tikudzokera paipo kuti kumunda ndokwenyu asi makatema paguva panogona pakwake mira shamwana ndaona sekuti uda kuratidza dare kuti wakachenjera stereo iye unoziva stereo saka unofungidza kuti sisi kana tiri makore kuti atiri kunoko hatise zvatotaura hatise zvatinoita kana unenge kakuita kaunoita kuvhireji kakaperere kupi kuuya yaekutaura dare yekuti ukati andigara kuvhireji kana munhu akatogara kunokunotichokuno asi achizikana nasabhuku chakonokati sabhuku marunyedza ndikati munhu iye anonzi ari kuvhireji because muti wamakatema kuna kutema kwamishana makautema kuvhireji kuna sabhuku kechitu akavigwa pamakatema ipapo mwana wamambo muti iwowo ndewamambo ndosaka mambo vari kukupai mhosva kuti makatema muti wangu asi pakavigwa mwana wangu ipapo mutemo wangu muno unoti zvakati vachazotaura vachangamiri saka ndinobana chakamuda kuti uya kunokuwatema muti sei vasina kudedzera makatema muti wofocha kukoma kutora kuti pane chaitika ndesaka mona madaidzwa kuno vari kutora makurukota vatoziva kuti muti uri pane munhu hau 3 meters muti unoreba mameters makani tingapedze nguva muti unoreba mameters makani muti ukaitema meters makani kubva panapa kuenda kwaunopedza muti wamunozvisvika pakutema more than 3 meters muti ari chikirauti kana mukautema mimba 3 meters kusvika ukadonha kudirection inegweko mamwe mapazi acho nezvimwe zvihunde maitotema pamusoro pegwa pacho makatotsika ipapo ana nhasi uchiripo akuisira pamutangamwe kuti muchipedzisa ndaona kuti murume anenge ane nharo dzaanadzo asi kuti isusu makuva ane tsika nechivanhu chemagareni anoda kuchengetedzwa ndochekutanga uya nenge baba makuva ane chivanhu chakakosha anoda kuchengetedzwa ndochekutanga izvozvisi ndatoona kuti murume uyu paataura kuti makati mimi endai chero kwamunoda tozotandira tozokutanga kuzviziva ikoko makatanga kutekeko kuda kuona kuti mangu wacho anoti kudi ashanditi kudii zvikunzwisa ndataza kuti utangira pasaba mera yachangamira kutaura tokunokuwakana ndakutaura kandini ndikutaura kuti mazwi amakataura ekuzvidza kuti endai chero kwamada kutozotangira ipapo asi kuti zvaifana kutangira kwasambuka muchataura ikoko wamati nhasi aramba kuti kuuya zvikunzwika saka ndiri kuti chandiri kuda ndoda kuti mande mutsvage mari titume mupurisa vauye unoona panzvimbo ipapo muchatsvaga mari shoma shoma yatiri kuda kuti titume mupurisa azvinoona kuti muri kuramba kuti hamuna kutema mumakuva zvikunzwika regai tinzwe ruoko rwakasumuka
Msirecha ndakasvikapo pandikaenzwa nyaya iyi ndikasvika ipapo ndikaona sure tokatemwa pauti 3 meters haakakanyanya 2 meters nekuti dhaka raifosholwa rere raitenda pamhera mumutima saka zvaiva kuti pakatemwa pamakuva ndozvandikaona ipapo saka zvaiva kuti makatoona ndimukuri makatonoona handionzoza ndiriza kutaura saka tiri kuti nzvimbo dzechivanhu dzine makuva dzinoda kuchengetedzwa hazvinei kuti haasi wangu chaiwo yeropa akavigwa ipapo asi tine tsika nemagariro edu echivanhu kuti tinofanira kuchengetedza makuva saka muchinoona kuti kazhinji kana paine makuva painda honde yemiti isingatemwi sei chichengetwa miti iyoyo pane chivanhu chinenge chiripo asi nhasi hatichateedza kuti ane magariro ayo takuona zvinhu zvisina basa zvikunzwika takuona kuti zvisina basa toda kuti zvichengetedzwe zvinizvo kutema kana kupisa makuva itori mhosva yakakura iyoyo hazvitendedzwi kungopisa makuva tete kana kutema makuva itori mhosva yakakura tinotati makuna zvamaita izvo nhari tikuita zve 2 meters 2 meters zvareva kuti makatema kumakuva saizvozvo izvo hatina sabhuka atinonzwa kuti sabhuka ngaa achitaura kuti aiwa murume uyu ngaazvipupurire zvabuda pachena kuti makatema pamakuva pane zvongodiwa mbudzi 2 chete dzamunauya nadzo pamambo kuti musazopamidza kuti mhosva yakaita seiyo kuti hamuzotema kuti pamakuva ndingoda mbudzi 2 dzamunauya nadzo pamambo ndinoda kungokupai masvondo 2 ekutsvaga mbudzi idzodzo ndo mhosva yenyu yandoda kuti muripe kwamambo kuti musazotema pamakuva sikita ita kuti mbudzi 2 dzamunauya nadzo yetopereka right pamusoro nyaya yedu yanga iri pakati pa Baba,